Zvaita. Zvaita. Munogona nitora nguva baba Nyasha. Mana, mai Nyasha ngandataura kuti kana muchinge mapedza munonifonera. Munoisa call baba Nyasha ndapedza. Muba mauya. Ndouya ndokutorai. Ni musazononoka ba. Omanaka. Sanonoka. Baba ndo panoshupana nemi papo each and every time. Aiwa. Ana kuti saka ndorega ere kuya kwacho. Moregera mukaregera ndofamba nei. Saka ndati mukana muchinge kuno handidzizivi kuti dzekuno. Plaza handizoti kune malifts ere kana kuti hakuna malifts. Imi mukana mapedza. Munongondifonera kuti baba Nyasha ndapedza ndoya ndokutora. Alright, again ndinganoko. Alright, iripo. Hello? Hello, baby, ndeivi. Ndeivi, zviri sei? Ndiri boss iti waita sei? Ndapedza sha, wakupi? Saka ndotoya kukutora. Uya unditeresa ndaneta chinzvimbo chandiri kuti ndirambe pazifundisira chuya. Alright, baby. Okay, so ndakudriver ndakuya. Uride ndokuigira chii? Chingo yako nekodi dzingi usaine zvakawanda. Ngoda dzingi chete. Alright, baby, ndokuigira. Saka so chiuya tisangane chingofamba mbichana kubva pauri ipapo uya pajunction paya. Oh. Ndoya ndichikupika ipapo. Uchikasika ndakusuwa kani wewe. Ndazvinzwa baby. I love you. I love you too. Alright, iripo baby. Alright. Okay. Hello, baba Nyasha. Zviri sei? Mushe ndapedzerwa akaingi. Okumana, mai Nyasha handina kutaura kuti ndiri kubasa here naye mukadzi wangu. Handina kutaura ndiri kubasa. Mataura wanu ukapedza unofona ndoya ndokutora. Shamwari ndiri busy nebasa izvozvizvi mai Nyasha wakundifonera. Road yekumba uiziwe here. Each and every time unenge uchingondifonera. Handina kutaura kuti chienda kumba here ndiri busy nebasa. Manje ndofamba sei handikuzivi kunoku handitombozivi kuti malifts achanopirwa kuti tatotaurana zvakanaka wanu ukati uri kuya uchinditora. Tsvaga makombi paroad hapachaiti makombi mutauni muno mutsvaga makombi kana kubvunza makombi kuti anoenda kulocation kwanogara anowanika kupi. Uri kuti hei chii ndakutuka here? Alright, ndozvamagara muchidai mangondiudza here. Tsvaga makombi chingobvunza kuti makombi anoenda kulocation ndomaona kupi. Woenda kumba ndokuona kumba ndiri kuuya ndichiri kubasa. Alright, it's okay. Omana, zvoita ngefuna tikurwisana naye omana. Auntie. Miraite. Hello, makadishe. Mbona kana mchiziyo zvekunoku. Ndo malifts anondozi. Kuzimunya, muri kuenda kuzimunya papi? Ndikuenda pamashops. Alright. If you don't mind, ndokwanisa kukubatsira because tinodarika nepazimunya izvo. Muri kuenda kuzimunya? Mufesi wangu ari kuya achinditora, saka ndokwanisa kungokupaiwo lift. Thank God. Ndandanetseka kunoku hapana kana nekwandodziva. Kunoku hamutokwiriri malifts ekuzimunya, munotofamba kutodzika mukadarika pajunction pazasi pacho ndopamunotoona yanosvika kuzimunya. Kunoku hamukwiri. Thank you so much. Maita he. Ndo yacho kungobatsirana.
unonoka waine dhiringira ngweni. Aiwe famba kanisha ona zvauri kuita chifamba tendi. Anti ndiye boyfriend nyaya mamuchitaura. Ndiye mfesi wangu uyuyu. Ameno zvari, ameno taru confuse kani. Baby ava toda ungovapa transport chete. He just the transport inyoti kuzi unoziva transport yekunoka haione. Ndiye mamuchitada umurora iyi. Ari kundinetsa mother, sora akondaudza mother. Mother mfesi uyu anondida zvekutika. Ndakatomudza kuti chimbomira. Apa kumira kwacho akutotaura kuti ngatichiita mwana alright. Mwe musi akaswera umba kwedu kutadza kuenda kubasa. Saka munodiwa zvaimi. Andozvandaitaura kuti handifungi kuti anochinja paipi panambotaura. Haana mhuri. Nemukadzi wacho akashayika, saka akashayika akazvitakura. Alright. Saka vanombobvira vaita mwana. Saka that's why ndipaipa ndandiri kuti arondipa pressure yekuti chiita mwana alright uzorora. Okay, aya mashop sendo kana. Ndasvika maita henyu maita basa wakomana. Tenderewo boyfriend yako uyu yaita hai. Baby hands thanks. Asi kudota Aneta, sorry. Aneta. Aneta. Alright, rega tenda umbatobikira varume vedu isi. Shuwa, varume vedu. Tozongosangana mainini. Alright, ndichauya mundidzidzisa manotsi, ndimi muri mudzimba. Hai, munoda manotsi eiboyfriend yenyu matsanangura kuti inokuda isingaiti. But mutomboita zvekudiwa nekudiwa kwamunoitwa uku. Unozozvigona here mumba. Isu tinomboziya rudo here takaguma kare. Zvakaoma. Rega tiende kunobika. Alright, bye bye. Tinosangana. Zvakanaka yahama ita basa pambai musi. Alright. Baby, why? Asi wewe. Unaota kuna unomziwe. Unomziwe. Come on man. Unombasira unomziwe ere munoota kura. Alright baby. Zvangu ne zvako zvaperera pana pazvinzwa. Aungatakuri munhu usikaziba iwe. Ndikutokutaurira so. Kukubatsira chii? Unomziwe ere munoota kura. Aiwa chini kuti saka wamutakurire. Wamutakurire unomziwe ere? Sakunondisiya parodi panapa ere naiwewe. Sicha. Iwe. Banyasha. Ndokumbira uregere mukadzi wangu. Uregere rwei? Sorry hangu mukadzi wangu. Izvo. Regere kubata murume mukuru kuti ruregere rwechi? Ndokumbirawo. Ruregere rwei? Ndamurumanidzaitika Banyasha ndokumbirawo sorry. Sorry mukadzi wangu. Imati murubasa. Ndasanganawo neshamwari yandasangana nayo yandikwidza mota yeboyfriend yake. Ndauya napano saka imurucheme. Ndizere nemonogaroko. Mukadzi wangu ndikumbirawo ndiregererewo. Ndishaishira ndiri pa WhatsApp. Sorry hangu mukadzi wangu pane zvaitika. Sorry hangu mukadzi wangu ndokuda mukadzi wangu. Sorry kani. Handizivi kuti imhepo here. Iko modanana neyo munodawa munonyengerawo munoitira zvese. Kuti nditi mweya here mukadzi wangu mweya. Sorry kani Banyasha. Kupedzera nguva nezvinhu zvisina basa rese. Ndichindiregererawo kamwe mwangu ndati ndinokanganisa wani. Banyasha manzwa ndataura chinhu pamaita zvinhu zvenyu. Imhepo idzi. Ndakwirawo mota ndikakwidzwa muine girlfriend yenyu mendikagarawo mashure semunhu angada lift mamuru basi. Ndopandiri kuti sorry. Sorry wei. Ndakanganisa. Siyana ineni ndisiye ndiite zvandiruita masvika ndiruita zvandandikuita siyana ineni. Sai zvamuri kuita. Mukadzi wangu apa ndakanganisa. Munokanganisa magona. TV, inonakidza zvekuti